Ini ndinonzi Patience Gahadza, ndinogara kuKoropra, phase 3. Ndine dambudziko rekuzvimba dumbu. Zvakatanga ndabva kusununguka mwana wangu anova wechi2. Chinzi nemachiremba iliver yakakwara kuti yakaafecteka. Zvikuva zvikudevelopa hernia kuva kuzvimba kwekufu. 3 months, kubva pa3 months. Zvine zviita kusvika 3 years. Because I need 2 years 8. Machiremba vari kuti iliver yakakanganisika ndeyekukonzera kuzvimba kwedumbu. Ko hernia yakazouyawo sei zvakare? Inokonzerwa nekuti mvura inenge yawandisa mudumbu. Saka inenge yakutsvaga way yekuti ite sei ione kuenda. Ndipo painoenda mumwe inoenda mukufu chinoza kukufu. Inde vakanga vasati pamaquotation. Kozi vanhu vaingonditarisira pasi kuti unozvigonera. Vangoti kana uchida zvinotoitwa kuIndia. Saka vakanga vangonditransfera kuti unokwanisa kunoona international radiologist anowanika kuCleveland. Saka ndakange ndangonopuka basa ndatombokuwa plan. Saka machiremba akanga asati anipa final uye kuti zvinoda mari yakati. Baba mwana takashingirira titese zvine dambudziko iri. Last year November ndipo vakazongoenda. Saka vakangotoona pamwe nyaya dambudziko vanoitawo pamwe nekuburitsa mari amene vakangonditiza vakaenda. Kumba kwandinogara sofa ndakange ndichitoita zvokungotengesa. But izvozvi manje nekuda kwekuti unenge usinganzwi musha hauna chaunokwanisa kuita. Saka vekuchechi pamba sometimes vanombocontributawo vachindipawo kuti zvakati uya vane chakati auyewo nekamari kanenge auya nako chingochengetawo ndibhadhara rent kuti ndione kurarama nevana vaviri. Pana ari kuenda kuchikoro here pavana? Hongu. Ari kuite chii kuchikoro? ECDB, but zvakatooma. Izvo zvana mafizi acho. Anisana tomukafu. Kufamba naneta. Sezvo zvinaneta. Kuti vanhu vanongotiwo kudyiswa pana vanhu vakatoshinga kuti zvidaro. Kozi inini vazhinji ndakadzidzawo ndikapedza form 6 yangu ndikapasa. Saka ndotoona kunge kutori yekushaisa nekuti ndishaye chekuita. Ndakadaiso ndakatonyorawo form 6 yangu 11 points ndikatopasawo. Asi hakuna kwamakaona basa. Asi kuti ndichasimuka ndichita chimwe chinhu. Nditsvagena basa. Ndinonzi tangosununguka. Ufuchiwa kumbia changu. Namba dzangu ini dzandinowanika i0781 966 990. 0781 966 asi atinadzo ikukeshi kana chii ndingofuna na WhatsApp. Ndiro guvhu ramuri kutaura hanzvadziri? Ongu iri. Ndio rudzi rwehenia yamuri kutaura? Ndo henia yacho yakadevelop pamudumbu. Saka munotomborwadziwa here ipapo? Ndinotorwadza norema. Asi chinhu chakutorema pauri.